zvazadziswa kuti vaparidzi ava vemwazwa vachitaura kuti ndakadhiraivha 2000 kilometers from South Africa to Chongamika kuuye kuzoonana nemi nokukupai mashoko aMwari. Tinokutendai chose Pastor Terry. Tinokutendai chose namai Terry. Makaite chakanaka. Misha yedu ndiyo hii. Ndinofunga, I'm sorry, nokuti ndakandichironga zvokuuya kwenyu kuno nevanhu ava. Asi ndichifunga kuti ndofunga kuma 9-10 izvi mwatosvika. Anyway, just give me an excuse for that. Inei is Zion Church of God. Zion Church of God yakatanga iri Zion Apostolic Church kubva pakugadzwa kwaBishop Zebedi kuti Ngwende 1960. Agadzwa mukuru wakanga achitungamirira akoniwa wakatora mai kuite mukadzi. Mwana waJack Tichangani Masuka unaiye wakabve kuSouth Africa akauya nevhangeri rineiri 1921 muno muZimbabwe ichazwi Rudisha. Saka padaro pakazobvunzwe mweya kuti izvo tingagadzani nokuti nyama magadzire etinoita anotipe kushonesa nokuti munhu unozotadza. Vakabvunze mweya ukagana nemufananidzo weshumba chena yakabve kudenga ikatenderera ikazosvika pamusoro paZebedi kuti Ngwende. Yazosvika ipapo isu ndipo petakamugadza ikava Zion Apostolic Church kusvika 1975 muna Juni. Paita corruption, uya nyakugadzwa wakaenda kunotsvaka masimba kubishop Mutendi Samuel. Akachiuya munhu umwe nemumwe unongotsvaka ukuru haashaiva nomutevera. Wakateverwa neboka rakati kuti. Asi sure kwaizvozvo wakazoshanduka ndokusungisa mabhishopi ese eZion Apostolic Church kuti izvo chechi ngeyababa angu, imi munofanirwa kuti muuye pasi pangu mese, ini ndochizokupai mutemo wekuti chiite zvakati iwe ite zvakati, muri vana vangu. Saka takasungwa tikaenda paMambo Mazungunye. Taenda paMambo Mazungunye tikagarapo mazuva matanhatu. Waye musi wa 2 June 1975. Takagarapo kusvika
muna 6 June ndipo petakaona kuti tanga tisikapuwi chikafu, tanga tichingogara kusvika taise kompleni yekuti nhai mambo kutisunga kwetakaita kunyange vanoende mujeri navaya vanouraya vanhu vanopuwe chikafu. Ino isi hatipuwi nechikafu. Nyaya yacho yatakanyanya kutadza ngeyekuti kudiniko. Saka ishe kana kuti mambo Mazungunye wakatanga kumhanya kwende kwa wakadzi yake. Ini ndanga ndine kadhikini Bible dictionary kadiki kakadayo kanga kakanyorwa kuti Gem Bible dictionary. Kabible ikako takatsvaka mudictionary wekaBible ikako kavanoti Zion rechidudzirwa mudictionary rakati Zion is Church of God. Saka isu takati ngatichirege kuti ningi Zion Apostolic Church nokuti ndiye ine munhu uri kutitambudza uyu. Saka nhasi kutanga nhasi muna June 6 1975 takadudze kuti ya Zion Church of God. Tadudze kudaro yakasainwa nemutevedzi wakanga achitevedza vaZebhedi Mutingwende, nokuti iye Zebhedi Mutingwende wanga onyanya kurwarisa. Waiye mutevedzi wacho waiya Amos Chinehore mufundirwa baba uyu mupirisitu uyu. Ndiyo vakasaine zita iroro. Saka zita iroro ndiro riri kufamba kusvika nhasi matiri navanotendeuka Zion Church of God. Yetakaone mudictionary inonzi Gem. Ndiyo mamirire ehistory iyi yedu. Amen. Thank you. Amen. And wherever Jesus went, he used the Bible. The Bible in his day is what we call the Old Testament, the Jewish Bible. But even when Satan tried to seduce him, to tempt him, he chased Satan away by using the Bible. Whatever Satan did to tempt him, Jesus used the Bible to nullify Satan's attack. So the Bible is very important. And then the part of the Bible that we call the New Testament, the New Covenant, that part is the teachings of Jesus and the teachings of the people that he entrusted his teachings to. So we have the Old Covenant given to Moses and the prophets, and we have the New Covenant, which is the teachings of Jesus. And together we call them the Word of God. It's as if God is speaking to us. And he is speaking to us. Some people say this is a love letter from God to his children. And many people say, the Holy Spirit has spoken to me. We must do this thing or do that thing.
But the Apostle Paul, when he speaks to the Thessalonians, asi apostolo Paul aitaura kuvaTesalonika he says, do not despise prophecy, ari musatorera chiprofita pasi but test everything. asi idzai zvinhu zvese. So what do we test prophecy against? Tinopima tinoidza chiprofita pamusoro pechii. If a prophet stands up and says, the Lord has said, we must kill all of our cattle, Kana muprofita akasimuka akati Mwari wati urayai ng'ombe dzose, as happened in South Africa among the Amaxhosa people. sezvakaitwa kuSouth Africa kumaXhosa. The prophet said to the people, kill all of your cattle, Muprofita akati kuvanhu vake urayai ng'ombe dzenyu dzose, because on that day all of the foreigners will be driven out of the land. nekuti vanhu vezuva iroro vaidzi vose vachabudiswa munyika muno. How do you test that prophecy, whether it's true or not? Munoedza sei kuti mune chiprofita ndechechokwadi kana ndechenhema? You test it against the Bible. Tinochiedza tichishandisa Bhaibheri. Is that how God would speak? Ndizvo here Mwari zvaaitaura God who gives us cattle, would he say, kill all of your Mwari cattle? pakati pang'ombe waizoti kuprofita uraya dzose? Would he do that? Mwari waizodaro? Does God hate people? Mwari unovenga vanhu here? Everything needs to be tested against the Bible. Zvose zvinofanira kuidzwa tichishandisa Bhaibheri. And so there are some believers who say, I don't read the Bible, I don't need the Bible. Kune vamwe vatendi vati isu kwedu chechi kwedu hakuverengi Bhaibheri. They are very mistaken. Havasi kufamba zvakanaka. As Jesus said, not one word of this Bible will die until he comes again. Jesu unoti hakuna kana chidiku chimwe cheshoko remumunhu chichakona kuitika kunze kwekuti And he has come not to do away with the old covenant, haana kuuya Jesu kuzoputsa testamende yekare, but he has come to make it true and complete. asi wakauya kuzoizadzisa kwatiri. So I just wanted, if we quote the Bible, if I quote the Bible, it's because it's the Bible of Jesus. Kana tikatasa Bhaibheri nekuti ibhaibheri raJesu, And we are followers of Jesus isu Christ. tino vateveri vaJesu Kristu. Where I'm going to go with this teaching Ndiri kuda kuti kudiko nedziso yendinayo. is I want to explain just now the difference between the Old Covenant and the New Covenant. Ndida kuti nditsanangure musiyano uri pakati petestamende itsva netestamende yesharu. Old Testament, New Testament. Testamende yesharu netestamende itsva. And I want to say very clearly that Zionists are New Testament believers. Ndida kutaura zvakajeka kuti maziyoni itestamende itsva. I've discovered, because Jephthah Abraham Mukombi said to me last year when we left Zimbabwe, Ndakanzi navamukombe gore kwapera pavanga vodzokera kuZimbabwe. find out about John Alexander Dowie. Vakatitsvakireivo pamusoro paJohn Alexander Dowie. Somewhere a long time ago I'd heard of John Alexander Ndakanga Dowie. ndambonzwa zvaJohn Alexander Dowie kare kumashure. But I learned that John Alexander Dowie Ndakadza kuti John Alexander Dowie is the man who started Zionism all around the world. ndiye wakatanga Zioni pasi rose. Every single Zionist has one spiritual father. Mazioni ose anobva pana John Alexander Dowie. Every Zionist comes from John Alexander Mazioni Dowie. ose anobva pana John Alexander Dowie. So because we are human beings, we disagree with each other. Nekuda kuti vanhu tinopokana apo neapo. We split away, we form different churches. Makereka angokura achiwanda achipakanurana. But if you are a Zionist, Asi kana uchingwa muZioni, Malawi has many Zionists. Malawi mazioni ari kwakawanda. Mozambique has many Zionists. Mozambique variko. Namibia has many Zionists. Namibia ariko mazioni South akawanda. Africa has Zionists everywhere. South Africa akazara mazioni. Zimbabwe has 2 million Zionists. 2 million mazioni muZimbabwe arimo muno. You have one spiritual father, Asi nonguvana baba vemweya vamwe and his chete. name is John Alexander Vanonzi Dowie. John Alexander Dowie. Will you remember that? Ndicharangarira ishoko The rero. next time you want to fight with a Zionist who wears different colors to you, Kana mumwe zuva pamungoda kuti maona kuti vamwe who vanopfeka doesn't zvakasiyana do the things you do, vamwe vanoita zvakasiyana zvinoita isu. will you remember you all come Mufanira kuziva kuti from tose John Alexander tinobva pana Dowie? John Alexander Dowie. Will you remember that? Ndizvirangarira kaizvozvo. And I would like to tell you what John Alexander Dowie believed. Ndida kukuudzai kuti John Alexander unotenda chii. There were 4 things for him that made a Zionist.
pane zvinhu zvina zvinonzi zvinoumba zioni. One, salvation only in Jesus Christ and nothing else. Chekutanga chikuruponese muna Jesu chete kwete kune mumwe munhu. If somebody has said, yes, Jesus, you are the Son of God, you are the Messiah, Kana ukati Jesu ndiye mwanakomana wa Mwari, ndiwe Mesiya, I surrender to you, I receive you into my heart, ndozvipa pasi penyu and kupinda mwoyo I'm mangu, going to follow you. ndichakutevererai. If you said I must do it, I will do it. Kana mukati chacheka ndichaita If you ichocho, said I mustn't do it, I mustn't do it. mukati saita zvakati handiti That's izvozvo, how I'm going to follow you, Jesus. ndomatevere ndichakuita Jesu And iwawo. what you did, Jesus, Zvose zvawakaita iwe Jesu I'm going to do. ndichazviita. If we have done that, Kana waita izvozvo, we are saved. We don't have to do anything else. ukangodero unenge watoponeswa, hapana chimwe tifuna kuti uite. John Alexander Dowie said that was the first requirement to be Ndo a takanzi Zion. naJohn Alexander Dowie ichocho, ukata ichocho ungori The muzioni. second thing he said Chechipiri chakataura, that he stood his life on. chanomira pamusoro pacho upenyu hwake. This Bible is the Word of God. Akati Bhaibheri ndo shoko raMwari. It is God speaking to His people. ndiMwari ari kutaura muBhaibheri nekuvanhu. Everything we need for faith, Zvose zvetinoda everything we need for Christian life, zvetinoda pakurarama upenyu hwedu, everything we need for salvation zvetingada zvose paruponeso is in the Word of God. zviri mushoko raMwari. And we won't find it anywhere Hakuna else. kwetinozviwana kwose zvako. That was number 2 for Ndo John chechipiri Alexander chakatorwa Dowie. naAlexander Dowie. And he says, if you claim to be a Christian, Kuti kana uchiti uchiti uri mukristu, you're not a Christian because you go to a church. hauiti mukristu nekuenda kuchechi ko. No church has ever saved anybody. Kereke haiponesi munhu, Only Jesus Christ saves. Jesu ndiye unoponesa vanhu. But everybody who says they are a Christian Asi vose vanozviti tiri makristu must have a testimony. vanofana kunge vane I zvekupupura. used to be a drunkard. Ndakanga ndichidhakwa, I surrendered my life to Jesus. ndikaisa upenyu hwangu kuna Jesu, I don't want to drink anymore. handichamwi zvachose. I used to beat my wife. Ndaimbosorowa mudzimai wangu, I no longer beat my wife haiko because of ndachari Jesus. mudzimai wangu. I used to have little houses and girlfriends Ndaimbowa everywhere. nemahausi gere kumashure ukoko. When I surrendered my life to Jesus, Ndakazopa upenyu hwangu na Jesu, I don't want to do that handichina anymore. mubvane yandinaye kunze. We must have a testimony that how Jesus has Tofana changed kuve us. tipupura isu kuti Jesu akatisandisa. That was the third thing, Ndo chakataurwa the naAlexander third ichocho, foundation stone. kuti tinofana kumira tiri pashoko I've raMwari. learnt about foundation stones from Bishop Sitole. Ndakadzidza zvefoundation kubva kuna We Pastor. wanted to turn a chicken house into a visitor house at, Pane imwe yataida kuvandudza kuti ive imba in yevaenzi Ngundu. pangunduko. He said, no foundations there, it will fall down. Panofana kuti pane foundation So yakanaka. we dug deep foundations. Tikatira foundation yakadzika. John Alexander Dowie had deep foundations. John Alexander une foundation yakadzika. Salvation only in Jesus Christ. Ruponeso chete muna Jesu. Only the Bible for faith and Bhaibheri salvation. chete ndinofana kushandiswa pakutenda. Every Christian must have a testimony about Jesus Mukristu wose unofana kunge has achipupura changed their life. kuti Jesu akashandura upenyu hwangu. It's no good just going to church. Anyone can go to Munhu church. wose unogona kuenda kuchechi yake. You must have a testimony Asi about unofana kuona Jesus changed you. zvinopupura kuti taura zvakafanana na Jesu maningi. But John Alexander Dowie was ahead of his time. Jesu Alexander ndiye akanga akatungamira panguva iyoyo. 20 years before the Pentecostal churches came to life. Ma 20 years mapentecost asati auya. The fourth foundation stone of John Alexander Dowie. Chechina chifoundation chakataura Alexander Dowie. God still heals today. Akati Mwari nhasi ari kurapa The vanhu. power of Jesus is available to every believer Masimba ekupodza ari mukati mevanhu vose vanotenda. because of the gift of the Holy Spirit. Nekuda kwechipo chemweya mutsvene. Jesus said, when I go to the Father, Bwana Jesu kaandikata kuna I Baba, will send you another one just like me. chakutumira umwe kufanana neni. I will not leave you like orphans. Ndikusiyise nherera. He said, I will come to you. Akati ndichauya kwamuri. But he's in heaven at the right-hand side of the Asi zviri Father. kudenga kurudyi How Baba. can he come to us? Ungauya here He kwatiri. sent the Holy Spirit. Akatuma mweya mutsvene. Another one just like Jesus. Wakangofanana naye. Some people say the Holy Spirit is Jesus without Vamwe skin. vanoti mweya mutsvene Jesu usina ganda. And he comes to live inside of us. Unouya uchigara matiri. That's how you and I can say Jesus is Lord. Ndio ini utogona kuti Jesu ndiye Because Lord. this heart Mweya wedu used to be stone. wakanga wari mweya The prophet wedu. Ezekiel said,
So God said through the prophet Ezekiel, I will turn your heart of stone Kuna into a heart of Ezekiel flesh. Mwari ndichapisa mwoyo wenyu mati udombo. And I will put my spirit in you. Ndigoisa mwoyo wangu mamuri. He was pointing ahead to a time when the Holy Spirit came. Waitaura kuti mweya mutsvene uchazouya. This was like a grave. It was a stone grave. Wakanga uri kuti waifunga And the Holy Spirit came and He brought us mweya alive. mutsvene unobva wauya kwati paupenyu. No dead man can choose Jesus. Hakuna munhu wakafa ungasarudza. No dead woman can choose Jesus. Hakuna mai The Holy Spirit comes and He brings our heart alive. asi mweya mutsvene unouya kwatiri We otivandudza. say, my way, Jesus, I see you. ndasinga Yeah, that's because the Holy Spirit's brought us alive. unotidzidzisa uri matiri He's living inside us. unogara matiri Another one just like Jesus. wakangofanana najesu. So He will teach us. Uchatidzidzisa, He will talk to us. uchataura nesu, He will guide us. He will uchatichengetedza, give us wisdom. wotipa unjere, He will help us to focus on the things. uchatidzidzisa kuti Uyani tione kuno. zvimwe zvinhu. Yeah, no. Sorry. So this John Alexander Dowie, John Alexander Dowie zvotoranisa to 20 years before the Pentecostal church happened, makore 40 mapentekoste asati atanga he said God still heals today by the power of the Holy Spirit. akati mwana zvino vanhu vari kungoporodzewa nekuda kwemweya mutsvene. Bishop Sutole became a Christian because his brother was healed by an AFM Vasitoli pastor. vakava muzi vakauya kushoko That's how people understand. That's how people understand Jesus is real still. ndosaka vanhu vachiudzisa kuti jesu John Alexander Dowie, the fourth foundation stone of his Zion John house, Alexander Dowie foundation yake yechina is healing ndiye kupodzwa and chasing demons out of people. nekudzimba kwemadhimoni And muvanhu. the early Zion fathers who came to Zimbabwe, vakatanga maziyoni kuya muzimbabwe umu, Andreas Shoko, vana Andreas Shoko, Samuel vana Mutendi, Mutendi, David Matsupa, vana Masuka, who else was there? umwe ndiani zviya, Yeah. There were others. nevamwe They drew people to them because of their healing. vaitendeusa vanhu kuburikidza nekunamatira vachipora. And Dowie didn't heal people Wanga asingapodzi vanhu because he wanted to be great. nekuti agonzi munhu mukuru. He healed people Waipodza vanhu because one night he was looking at the stars nerimwe remazuva akatarisa kunyenyedza and he suddenly got totally, completely melted, overwhelmed. ndobva kunyatsokupinda mukati kati memweya. He could hear the voices of all the sick people around the Waikwanisa world. kunzwa manzwi vose vakanga vachigwara. And he started crying to God, Ndobva atanga kuchema kuna Mwari. Jesus, Father, who is going to help these Akati people? Jesu ndiani uchingotabetsera vanhu And he ava. was crying and crying and crying. Achingochema avete. And God said, start healing all around the world. Mwari ndobva ati chitanga kunamatira vose pasi rese. So Dowie didn't heal people Dhawo haana kungopodza to vanhu make himself look good. kuti He azvumbe healed nzvimbo. people because God put God's love in his heart. Akapodza vanhu nekuti Mwari ndiye akamuita kuti He akure. had the compassionate love of God in his heart. Wakanga ane rudo netsitsi kuvanhu He vaMwari. didn't heal because God said go and heal. Haana kupodza kuti Mwari akati vapodze He vanhu. took the healing of God because he was so sorry for people who were suffering. Wakatora simba rekupodza nekuti wakanga ane tsitsi nevanhu. So, only Jesus, Jesu chete, the Son of God, the Christ, mwanakomana waMwari, Christ, only the Bible. Bhaibheri chete. You must have a testimony Unofanira kungochipupura how Jesus has changed kuti you. Jesu akakushandura sei. And sometimes it happens quickly and sometimes Zvinongwa it happens zvinogona over a long kuti time. zvinongwa zvinononoka kuti uone simba raMwari mauri. But he was tired of churchgoers. Asi wakanga He wanted people who'd been changed by Jesus wakanga achida vanhu vakanga vashandurwa naMwari and the mavari. healing power of the Holy Spirit. Nesimba rekupodza kuburikidza mweya mutsvene. Those are the roots of the Zion Church. Ndo mavambo iwawo nemidzi Those are the yeZioni. foundation stones of Amazioni. Ndo foundation yemaZioni iyoyo. Did you know that? Mamuziva here izvozvo. Yes. So I want to tell you that Dowie was a New Testament Christian. Ndinoda kukuudzai kuti Dhawi wakanga ari
munhu waitanga kupupura zvaMwari ari muKristu. The Holy Spirit is given to New Covenant, New Testament believers. Testamende yekare yakapuwa kumaKristu anotenda If we want a picture of the difference between the Old Covenant and the New Covenant, the Old Covenant was between God and the Jewish people. Nobody else. It was a covenant between God and the Jewish people. And God gave the Jewish people laws. And He said, if you obey those laws, you will be my people. And I will be your God. And for them, God was terrifying. When they'd been delivered from Egypt, they walked through the desert. Sometimes they followed the cloud of God by day. At night, they followed a pillar of fire. It was always far away. And nobody went near that fire because God was terrifying. God was a huge pillar of fire that made the country light all around them for miles. And when God gave them the law, there was a firestorm on top of Mount Sinai. It was terrifying. All they could see was fire. And hear the thunder. And hear the voice of God thundering and speaking. And the mountain was shaking. And they said, we don't want to go there. Moses, you go to this place. We'll die if we go there. So the Jewish people had no relationship with God. He was a terrifying fire. That's how they knew God. He gave them a law. They obeyed the law. If they didn't obey the law, they got into trouble. They got punished by God. He would find a way to teach them. Because God never punishes us without teaching us. And He pulls us back again. But that's how it was with the Jewish people. But then at Pentecost, and that was last Sunday. I don't know if you celebrate Pentecost in the Zionist Church. Last Sunday was Pentecost. It happened on the same day that the Jewish people were celebrating God giving them the law with that terrifying fire. Did you know that? The same day that the Jewish people were celebrating God giving them the law, God pours out His Spirit. But remember, God was a huge fire on top of a mountain, or a column of fire marching ahead of the Jews. They wouldn't go near it. They had people like Moses, prophets. They had priests. They had kings who were between them and God. They didn't deal with God. But remember what happened at Pentecost. That fire divided. It broke into many small fires. And it came on the head of every believer there. Do you see the difference between the Old Covenant? God is out there. And my way, I don't want to go here. And the New Covenant. God comes personally on every single. You see that picture of Old Covenant, New Covenant. Every single one of us. Everyone who says Jesus Christ is Lord. We have that fire of the Holy Spirit inside. And now that fire is personally for you, for you, for you, for you. It's not a big fire on a mountain. It's not a big column of fire going ahead of us. Inside us. Remember, John the Baptist looked at Jesus. And he says,
I baptize you with water, but after me comes one who will baptize you with the Holy Spirit and with fire. It's inside us. But do you believe? Do you believe? Because I speak to too many Christians. They say, I'm just an ordinary Christian. I can't do what Jesus did. That's not what the Bible and Jesus says. In John 14, Jesus says, anyone who believes in me will do what I have been doing. Many people say, I've got faith in Jesus. I believe in Jesus. But then we stand still. Jesus says, go and love your neighbor. I'm going to wait till I've got power from the Holy Spirit. And I don't do anything. But Pentecost has happened. The fire has been poured out. The Spirit's been poured out. He's inside us. Jesus says, everything you need, I've given to you. Why are you just standing? He says, go and forgive your enemies. Go and forgive the person who has hurt you. I'm going to wait for fire from the Holy Spirit. People of God. You know how to get filled with the Holy Spirit? One step. God, you said I must forgive my neighbor. I don't like that person. He throws his rubbish into my commotion. His dogs come and steal my chickens. They bark all night. I've asked him to keep them quiet. I can't sleep. He starts fires on the boundary of my property. I don't like that. But my Father, because it pleases you, I'll go and make right with him. Lord, help me, please. The Lord says, I've helped you. I've given you my love. I've given you my power. I've given you my fire. I've given you my holiness. I've given you the authority of Jesus through the Holy Spirit. Okay. And that's when the Holy Spirit rises. That's when the Holy Spirit is quiet inside of you. Okay. Help me, Lord. Okay. Yeah. My neighbor, hello. I'm sorry I got cross with you. Let's forgive us. As I walk, as I obey God, the fire rises. That's how we get baptized. One other thing we need to understand. The old covenant was about laws. It was about obeying God, terrifying God. You could just wipe us out like that, or open the earth and we fall in. But the new covenant is not about laws. It's about our relationship with God. It's about pleasing our Father. It's about listening to God who's been put inside. I don't need laws anymore. And I would like to speak about that to you later. If you have any questions, please ask me. You were said, be free. Be free. Mharidzo yaari kupinda ini ndine chokwadi chokubvunza bvunzai.
Pane mabvunza vati moto uyoyu unogona nemota mutsvene ndogona kumugamuchira here asina kubhabhatidzwa. Regai ndobvunzwa I will find a place in Acts chakutsvakira muna mabasa where the Holy Spirit fell on believers. mweya mutsvene pakauya pavatendi. And the two apostles who were there saw them speaking in tongues. Vapostori vaviri vakanga varipo vakataura And all of the other signs. Vose vakanga vari Maybe the way they were praising God. nzira dzavaishandisa kurumbidza Mwari. Because the churchgoer goes and sings and dances. Makereke anoimba achitamba. But you can see somebody who's really praising God. Asi unogona kuona munhu anenge achirumbidza Mwari. Maybe they saw that. Kuda vakazviona izvozvo. Then they said, is there anything that can stop us baptizing vakati these pane people? chingatimisa here kuti bhabhatidze vana. So they received the Holy Spirit and they were only baptized. Vakatanga vagamuchira mweya mutsvene vakabhabhatidzwa vakazibhabhatidza. I come from a mainline church background. Indobva kukereke dziya kuti kwedobva kuSouth Africa. About 500 years ago, 500 makore apfuura. what was called the Reformation took place. Yaidzi reformation iyaiya. It was started by a German priest called Martin Luther. Yakatangwa naMartin Luther kuGermany. And he said, what is going on in the church does not line up with the Bible. Akati zvikuitika mumakereke zvakasiyana nezvitogwa neshoko raMwari. So he challenged the Roman church of his day. Akadenha makereke emaroma nguva iyoyo. And it led to a lot of churches who were Bible only, just the Bible. Ndokuti zvikaita kuti machechi akangati paitendi zvibhaibheri. Much like John Alexander Dowie, sezvakaita naJohn Alexander Dowie, but without the healing. asi havanga vasina kuponesewa. Only Jesus, Jesu chete, only Bible, bhaibheri, and you must have a changed life. unofanira kunge neupenyu hwakachenja hwakashata hwakavandudzika. And in those churches, Kumakereke iwawo somehow they lost sight of the power of the Holy Spirit. vakanga vachiti varasikirwa nesimba remweya mutsvene. They talked about the Holy Spirit. Vaitira pamusoro pemweya mutsvene. They knew that nobody could come to Jesus without the Holy Spirit. Hakuna unogona kuuya kuna Jesu asina mweya mutsvene. But the healing and the miracles and the prophesying, asi neprofita neminana vanga vasina izvo. it was for long ago. Vaiti zvakapfuura. Then the Holy Spirit came into those churches ndobva mweya mutsvene wauya mumakereke avo and caused huge turmoil, trouble. ndobva wakonzera zvinhu zvakawandisa nematambudziko mazhinji. Because we had some old-fashioned believers. Vamwe vaingotenda They zvaitenda. wanted to stick to their traditional Vaiti kereke Anglican ways. inoitwa sei, Anglican inofambiswa so. They just wanted, because Anglicanism was good Anglican yangoti yakanga ichizi and yakanaka. it was orderly. Yanga ine And we knew what we were doing. vachiziva But when zvavaita. the Holy Spirit Asi comes, mweya mutsvene pamusoro pokauya then nobody knows what they do. havana They kumugamuchira. just obey the Holy Spirit. vaingotenda mweya He mutsvene doesn't think like human people think. kuti vanga vasingafungi semunhu. So when he came into the church, vakapinda mukati mekereke, most of those people had been baptized as babies. vanhu vazhinji vakatanga kubhabhatidzwa. Vakanga vabhabhatidzwa They've not had an sevana. adult baptism. Vanga vasina kubhabhatidzwa sevanhu vakuru. Filled with the power of the Holy Spirit. ndokubva vazadzwa nemweya mutsvene. I think it's better to be baptized as an adult. Ndinoka zvakanaka kuti munhu abhabhatidzwa amuziva But zvaanoita. you cannot choose to be baptized haugoni kusarudza kuti abhabhatidziwa unless the Holy Spirit has already brought you alive. kunze kuti kamweya mutsvene akuvanguudza kuti What ita izvi. dead man can choose to be baptized? munhu akafa angagoni kusarudza kuti abhabhatidziwa. Not possible. hazvikoneki. You want nothing to do with Jesus. haana chekuita najesu. Does that help? It's not going to give you a black and white answer. harigoni kupa ansa here. It's better to be baptized. zvakanaka kuti mutani wamubhatidziwa. But were you talking, Bishop? Bishop Sitole have a question. Answer the question, Mary. Are you letting me? Okay.
Bible seems to tell us that baptism is something I do in response to something that God has done first. And when I understand what God has done in me, I get baptized to confirm what He has done. So Jesus, I'm dead to Jesus. I'm dead in my sin. Ephesians chapter 2 says every single person is spiritually dead in their sins. And verse 5 in Ephesians chapter 2 said, but God is so gracious, He brought us alive while we were still dead in it. He didn't bring me alive through baptism. He brought me alive so that I could be baptized. So baptism is my way of saying, Jesus, Lord Jesus Christ, I believe that you are real. I have surrendered my life to you. I'm dead to my old life. I want this new life that you've given me. I'm being baptized as a symbol of what you've done in me. I'm going under the water as a sign I've died to my old life. And I'm coming up out of the water to confirm that I'm a new creation. But sometimes the Holy Spirit does something with me. I've seen people go under the water and they come up speaking in tongues. Or they come up prophesying. Or they see a brilliant light and they just start praising God. And other people just come out of the water. We never know. But you see, Jesus talks about the Holy Spirit to Nicodemus. He says He blows where He wants to blow. The Holy Spirit is God. He does what God wants. He does exactly what He wants. So I can't say, Holy Spirit, this must happen every time. It's like some Pentecostal churches say, we've got the Holy Spirit, and you haven't got the Holy Spirit. Come to our church. They haven't read the Bible properly. Nobody has got the Holy Spirit. The Holy Spirit has got us. He owns us. We don't own Him. When we have the Holy Spirit, it's a sign that God has purchased us by His blood. It's a sign that God owns us. We belong to God now. I don't have a life of my own anymore. So does that make sense? Does that help with the question? So, maybe when I'm 7 years old, I know that Jesus is Lord. I give my life to Jesus. I want to be baptized. I was baptized when I was 52 years old. Is there a proper age? It's when you know that Jesus is your Lord and Savior. I know 3-year-olds who know that Jesus is their Lord and Savior. They are prophesying under the Holy Spirit. How do you stop a child like that being baptized? They're not baptized because some parent has said be baptized. They are baptized because Jesus is my Lord and Savior. Does that help? Does that answer the question?
If I'm not mistaken, it's Ephesians chapter 1, verse 1. So, kana zvakaitwa before the creation of this world. Right. Saka ini sarudzo yangu ingazova papi chinhu chakaitwa before us. Saka ndichiisa mubvunzo pamusoro pewe ndokuti kana mwana akafa kungoti achangozvarwa asati aziva sekuti aite sarudzo anotorwa sei nekuti pakuzvarwa ikoko kana kudzimirwa kuti azive ndizvo here kuti Mwari anoda kuti munhu atange aziva kana kuti kunyika kune zvinhu kuti Mwari anosiya vanhu vaite vozozvarwa kana kuti vake chaivo Mwari akati wasarudza nokuti temu yekushandisa kuti kuzvarwa vana tinavati kuzvarwa haisi sarudzo yemwana kuti amene kuzomukonfemera kuti ndoda kuva mwana wangu temu nemasene matinawo tinongogamuchira sezvazvino kuti akati zvara ndiakati muri kuti mwana kuti kana akazofa asina kubhabhatidziwa haindenga mune pari poende suppose afa asina kubhabhatidziwa what will happen? Okay, I got the question. It's like if suppose someone dies before baptized, maybe you won't go to heaven. Because sometimes a child may die before baptized. Maybe I didn't make myself clear. Baptism does not save us. The Holy Spirit bringing me alive to Jesus and me surrendering to Jesus. We are saved by God's gift through faith, not even by faith. Because the faith that I have is given to me by God. And God knows the heart. He knows my heart even before I know my heart. Does that help? Yeah, yes. Yeah. I'm not saved by baptism. Otherwise, baptism becomes a work. We are not saved by work. That's how the Roman Catholic Church moved into error. We must baptize a baby. Baptism saves a baby. No, God saves a baby. And He sees every heart. Does that help? I can see I've got a theological friend here. But that's why I said it's better to be baptized. Let me tell you the real reason. Because the day you and I receive Jesus, the day we bow our knee and say, I surrender to you, we have a terrible enemy. He will prowl around us like a lion, wanting to kill us, wanting to find an opening. So I'm saying to that enemy, today, I'm joining up. I'm saying to you, all of the demon powers, rulers, powers, principalities, I'm saying to you, I'm standing with Jesus. I'm joined to Jesus. You cannot touch me as long as So it's a testimony not only to the people around me, it's a testimony to the demon powers. Because our witness is never just to people. Our witness is to demon powers as well. I am Jesus' territory. You can't touch me. This land here, this belongs to Jesus. And Jesus stamped on your head at Calvary. Jesus led you in the victory procession. Jesus humiliated you. When I stand with Jesus, all of you demon powers, you are a defeated enemy. Whenever
me or my family is attacked, kana ini nemhuri yangu katinge takombwa nevakaitwa, and it's a question whether God allows that or not. kuti pamwe ndimwari atendedzereka kuti kwete. But whenever I'm attacked, Kana tinge ndakuda I kubviswa will ini, say, ndichati nini? the Lord, the one on the throne, the Lord rebuke you, Satan. Kuti Mwari uripa I've been warned not to rebuke Satan. kuti handituki Satani. Not even to sing that song where children stamp on Kana Satan. kuti vanenge vachikwazi ndotsinga Satani pamusoro pake kudai. That's asking for trouble. Kuda namatambudziko kuti kuda Satani It's a very powerful enemy. Satani hamuvengi mukuru Say nesimba. the Lord rebuke you. Ndokuti Mwari The mutunge Lord Satani. confuse you. Mwari The ngakudzivadzire Lord Satani. dazzle you with His glory. Mwari ngakuzadzi nechiedza chake. I plead the blood of Jesus where you think you've got a right to stay. Ndinotondi ropa raJesu pose kunofunga kuti Yesu pamusoro The pake. Lord isolate you from each other. Mwari ngakuparadza Yesu The kubva kune vamwe Lord vose. drown you out with the praise that's in heaven. Mwari ngakuzadzi nemwese How dare you attack me or my family? kuti haugoni kutigwisa ini kana I mhuri yangu. remind you of the destiny that awaits you. Ndichakudani kubva maguma The lake achakuita. of fire that's waiting for Gungwa you. remoto rakakumirira. Next time you attack me, you'll get the same story. Kana ukandigwisa futi uchasangana nezvakadero. In the end, He leaves you alone. Satani unozokusiya wakadero. But that's because I've been baptized. Nekuda kwekuti He ndakabhabhatidzwa. knows, I know that I'm going to. Unoziva kuti ari kuti wakadhinzwa naJesu pabhabhatidzo iya. Okay. Ndizvo. Ndazva kwanzi moti kwai zvati kwai ndotitsika Satani kwai munotidena ndizvo. Kwai munotodana mhuka yakaipa kuti kwai hakuipi kwai wahusiwo unotsika Satani kwai. Mweya mutoni unotodana Mwari azoita sei? Aite kwete iwe ukati ndotitsika ka. Unotsikwa ndiwe. Vangu vachitsanangura kuti isu hatina zvitoita simba rangu rinokoshera tiri matiri. Ndizvo zvavachitoda ngotsanangura. Isu tisati tinotsika isu hatina simba kuita izvo. Mama. Ndanzwa brother Terry vachiti last week ndokwanga kune Last week, Pentecostal. You said you were izvozvatitoti ndovhiki repentakostal. But you were saying this is our Pentecostal week. You were saying Pentecost was last Sunday. If we celebrate Easter on that Easter weekend, the Good Friday when Jesus goes to the cross, the Holy Saturday where He lies in the grave, and the third day is Sunday, Easter Sunday, where He rises from the grave. If we celebrate that Easter Sunday on day one, whenever we celebrate it, because the Jewish people celebrate it according to the moon, and for them they're celebrating Passover. The Greek and Russian Orthodox churches celebrate it at another time, and the mainline churches celebrate it at another time. But whenever you celebrate that day, Pentecost is 50 days after that day. Pentecost means 50 days. So remember, for 40 days Jesus came and went, and He ate and He drank with His disciples, and He taught them about the kingdom of God. For 40 days. So that's why we've got the New Testament, the teaching of Jesus to His apostles. And then on the 40th day, He rose into heaven. We call that Ascension Day. Then he said to the believers, go and wait in Jerusalem till the Holy Spirit comes, so that you will be clothed with power from on high. And that happened after 10 days. On the same day that the Jews were celebrating the giving of the law,
Poko murairo. God gives us the Holy Spirit. Mwari nopa murairo. Mwari nopa mweya mutsvene. And it's 50 days after Passover. Mazuva 50 vachabva pamusoro Paseka. Or 50 days after Easter. Mazuva Whenever we celebrate. Does that help? Madanidzika. Taiverenga here kuti mazuva kati angoti mitambo mamuchirenga mazuva kubva paista mazuva 50 zvaverengwa here izvozvo kana taimbotambira kuti taimbokwanisira kuita zvaitika ndezvokuti taizotiwo muweekend asi maiverenga kubva paista asi mabhezi wayandoverenga tikaverenga kubva paista taitokumbira kubvunza kuti tikakudikana kana nokuda kwezvifananidzo tikazoita pamberi pangava nemhosva I think it's like Christmas. Nobody knows when Jesus was born. But it's very important to celebrate the birth of our Savior. I think as long as we celebrate and I would like to tell you that I surrendered my life to Jesus when I was 40 years old. The Holy Spirit brought me alive, and He made Jesus real to me when I was 40 years old. And all my life I thought Christians were stupid or weak. And they didn't have the power to cope with life. At 40 years old, I was like a baby. I didn't know Jesus. I didn't know the Bible. I knew nothing about church. I knew nothing about being a Christian. I was a newborn baby. And I want to say to you today, there's no graduation certificate. Until the day we die, we will be growing more and more like Jesus. We will be growing in our relationship with God. We will be growing in our knowledge of the Bible. We will be growing in our ability to love. It will never stop. All of us are on the journey. I'm in year 35 of my journey with God. And sometimes we grow quickly. Sometimes we go backwards. If we look at the big picture, God will not let one of us go. He will make sure that we keep growing until we go. I needed to say that to you. So sometimes you will see an immature Christian, and they will say things that are very offensive. But it's because they're still babies. Jesus says love them. They're your brothers and sisters. Even if they're Roman Catholic, even if they're AFM, or Zayoja, or Lutheran, or Baptist, or Anglican, everyone who says Jesus is Lord, we're part of the same family. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Moses mwanakomana wa Amramu All unochema right, all right. Jehova Mwari madaro ndino wamaisa pakuteudzwa vanhu vari mhiri kwekadakabva ndikazova kusefungwa tupu vachanzwa kuti vanhu vaya vakabva naMosisi kuIjipita vaperere murenje vachaseka vanoti inochinja vakazetingwa vakatorwa ndiMosisi kuti vaperere murenje vachava nokuseka kukuru munondinyadzisa kana kuri kuti mauno kuti hazvichaiti kuti zvino muponese vanhu vachibvisa izita rangu mubhuku roupenyu losiyani tenzi wangu jesu weKristu weizuru tenzi upenyu asi munopindura Mosisi mwanakomana waAmramu munoti Mosisi ini ndandibvise zita romunhu mubhuku roupenyu asi munhu umwe noumwe unobviswa mubhuku roupenyu ngemabasa akwe kana unoite zvakanaka zita rakwe haribvi mubhuku roupenyu asi munhu unoite zvisina kururama zita rakwe richabviswa mubhuku roupenyu saka handigoni kubvisa zita rako mubhuku roupenyu ngekuda kwevanhu Glosia mitenzi wangu jesu weKristu weizuru ino mweya